makadii makadii vadiwa vateereri welcome back welcome back again into another episode yemasecrets nemaconfesiens naantimamoyo zvisinei guisi regai ndingopinda straight munyaya yedu yandauya nayo hai tete please post for me chitupa changu ndokumbirwa kuti muvige tete ini ndiri mukomana ane makore 29 ekuberekwa ndisati ndakambomisa musikana akandida ndambotrya by all means kuti ndinyenge vasikana but zvinoramba ndinorambwa kutukwa zvekusvipirwa kumeso chaiko they see me as if anditozi munhu zvamuchose so this ather time antimamwoyo ndakabva ndafunga kuti zano nderipi ndakabva ndatirega ndimbofamba ndimbogezwa munyama ndakaenda kumaprofita nasianavachindiudza ivo kuti izvoni time haisati yakwana zvese zvichaita bol kana dziri senhombo ndakageza dzakawandisa antimamoi zvekutoti nyange dzikanzi dzinopimiwa kana chibhaketi chinotozara iri nhau yekuedza kuti ndinge ndichifiksa life yangu zvisinei ndakaona kuti zvemaprofita zvainge zvaramba ndipo pandakabva ndaona kuti the only way kwanga kuri kuenda kuvanhu vanobatsira dzinova ng'anga dzemushonga chaidzo ndakafamba antimamoi ndokuenda kune vamwe gogo ndikanovatsanangurira nhau yangu vane mushonga wavakandipa but mushonga uyu wanga wakaita pink sal so, uri mune chimwe chibhodhoro ukauvhura ukaunhuhwidza une kasmel kanonhuhwirira kunge candle zvisinei ndakabva ndatora mushonga uyu gogo vakandiudza kuti manheru kana ndichinge ndakunorara ndinofangwa kuti nditore ratya ndotora mafuta aya ndobva ndaisa pazimbi ndobva ndamafugidzira ndichitaura zvese zvandinoda maererana nenhau iri kunditambudza zvisinei ndakaita seizvozvo zvandainge ndaudzwa nagogovaya then after one week ndipo pandakazotiwo ndiri murodhi ndichitofamba ndokubva ndanyenga umwe musikana hana zvake kundida but atleast ied until i finished zvinova zvinhu zvanga zvisati zvakamboitika mukati meupenyu hwangu handina musikana wandanga ndakambomisa kuti nditaure naye akandipa chanzi saka apa ndakabva ndaona kuti mushonga wagogo ava wainge uchishanda zvisinei ndakabva ndatanga kusangana neproblemu yekuti kana ndichifamba mumastreets inini ndindava kutochiviwa nevanhukadzi vanhukadzi ivo pachezvavo ndivo vakutouya vachitondinyenga saka pakazouya this other lad anga ane makore 39 ekuberekwa ndokubva auya ndokutaura nyaya yake ndobva andiudza kuti iye pandiona aona egentleman yekuti she wishes to spend rest life, the rest of her life with antimamwoyo ininiwo semunhu ainge asati akambodiwa ndakabva ndataura kuti ah let me give it hetry ndakabva ndatanga kudanana nemunhu uya takadanana zvekuti rudo rwakapfungaira antimamoyo zvekuti ndakabva ndatotanga nyange kuglowa vanhu vakabva vatanga kundipa mamwe macomments andanga ndisati ndakambowana mukati meupenyu hwangu zvisinei lavhu yakaenderera kumberi kusvikira ini ndakuti kana ndakarara ndinorota ndichiudzwa kunzi izvoni ndinofangrwa kuroora mukadzi iyeye zvisinei ndakabva ndaenda naye kumaintro kuti ndinomuintroduca kuhama dzangu so that ndigokwanisa kuti ndinge ndichimuroora ndakati ndichisvika kumba kwedu ndakavatsanangurira nhau yangu ndokuvaratidza munhu wangu but everybody seemed not to be happy nezvainge zvichiitika then gogo -go vangu ndipo pavakabva vandidhonzera parutivi vakati kowadirei kutinyadzisa ndakavabvunza kuti chii zvikanzi munhu uyu wawauya naye mukadzi mukuru kwauri zvisingaiti unoda kumuisa pai inii ndakabva ndavaudza kuti gogo mukadzi mukadzi hazvienzani nekurara mugota ndiye andidawo uoyu pese pandainge ndichitambudzika ndisina kana anondida hapana kana pamuri mese akakwanisa kuti asimuke afambire nyaya dzangu zvisinei gogo vangu tried councelling me but ini ndakaramba ndakaomisa musoro ndichitovaratidza kuti zvese zvavainge vachitaura kwandiri zvaitopinda neuku zvichibuda neuku then hama dzangu vakabva vandiignowa vakati mukadzi wako iyeye achava mukadzi wako wega isisu hatina zvatinombokwanisa kana kuti tinge tichikubatsira nazvo ini ndakavaudza kuti its fine kana musingadi muroora its not a problem i will handle my issues by myself zvisinei antsimamoyo inini nemudzimai wangu takabva tatotanga kugara tiri tega tichienderera kumberi nelove mudzimai wangu akazosvika pachikamu chekuti akazvitakura pamuviri hehama dzangu ndipo padzakabva dzaona kuti this relationship was getting more serious and serious because munhu ainge atova nepamuviri kutaura chokwadi mudzimai uyu anondida ende ininiwo ndinomuda but hama dzangu ndidzo dziri kuva dambudziko pakati pedu saka mudzimai wangu azvitakura antimamoyo nhumbu iye haina kukwanisa kuti inge ichizonopusha akabva aita miscarriage instead yekuti hama dzangu dzindi nyara dzeu vakabva vandiudza a ah, iwewe what do you expect pachembere yakadai so sezvizvi chibereko chake hachingambotakuri mwana kusvika mu9 manzi because chakatodhamba kudhara remembe munhu uyu eji yake akatanga kuziva varume iwewe usati watombozvarwa saka iwewe what do you expect pamunhu akaita seiyeye tete ndakarwadziwa kusvika pakadzikadzika pemwoyo wangu kutaura kunokuproblemu nemudzimai wangu handina but ukatoona mumba medu muchiita bongozozo rinenge rabva kuhama mukadzi wangu shes so humble sheis so caring shes so lovely munhu uya wekuti anondirespekta ndinotorespektiwa nemudzimai wangu kudarika vamwe varume vatori nevakadzi vadiki kwavari tho vanhu zvavo vachitomboita vachiti seka but mudzimai wangu kana akageza akatanga ap kufamba apo you will never tell kuti muhombe kwandiri andi inini handisi kuziva ndindoita sei but pakupererwa kwangu handina hopu yekuti ndinge ndichiramba kana kusiyana nemudzimai wangu i love her so much from the bottom part of my heart kana naiye anotozviziva kuti ndinomuda iniwo ndinotozviziva kuti anondida handisati ndakambomubata achindichita she never complain about anything nyangwe ndikamutadzira anondiudza murudo mune zvakanaka vanhu vazhinji vandinoona vachinetsana nemadzimai avo vachirwisana nenhau dzebongozozo dzekusateererana nekuhurirana mudzimba but kwangu inini kutaura chokwadi hakuna izvozvo ndoita sei nai anti mamoyo ndokumbirawo kuti vedare vanditongerewo nyaya iyi vandipewo advaise kuti ndiite sei tete vadiwo vateereri ndo yanga iri confession yahaidi zvisinei you can tell us what you think in the comment section but inini hangu haidi chandoda ngokuudza ndechekungoti as long as iwewe uchiwirirana nemudzimai wako kana kuri kuti hausi kutinyepera kana kuti hausi kuda kuti like kuita polish up kuti zvinhu zviratidze shi, kuti zvakarongeka kana kuti zviri right kuside kwako its fine you can stay nemukadzi wako younever no pamwe ndiye waunenge wakasarudzirwa namwari chakakosha rudo as long as muchidanana muchiwirirana isusu we dont have aproblem zvagara hama haumbofi wakadzikwanisa vamwe vanokubvunza kuti waroora mukadzi mutsuku iyeyu zvikazodini dini chichi saka iwewo just leve your life nemhuri yako muchiwirirana makadero zvichitoenda kumberi zvisinei let us move over to our next confession hai tete please post for me chitupachangu ndokumbira kuti muvige tete inini ndiri musikana ane makore ekuberekwa26 handisa tindakamboroorwa zvamuchose but tete indinoita zvekujola ndinodanana nevarume especially vevanhu but vaya vanenge vaine mari so last week antimamwoyo sikarudzi yangu yakangotanga kuita zviya zvekuti yakangotanga kurwadza like pane chunhu chiri kuda kubuda then inini handina kuzombofungawo zvekuti ndinge ndichienda kuchipatara because ndakangofunga sekuti a ah, chunhu chidiki diki chiri kungoitika marwadzo achanyarara ndakaramba ndakagara ndipo pandakazongonzwa kuti a pane chinhu chinoratidza kuti chiri kuda kubuda kuzasikwanguregandinge ndichienda kutoilet ndakabva ndaenda kutoilet anti mamoyo ndakanopusha pane chinhu chakabuda this thing was very very painful but misteki yandakaita ndakapusha chinhu ichi ndakagara pachemba ndokubva chinhu chiya changowira muchemba ndokubva chatoenda nedreinage taime yandakazocheuka ndichida kuona kuti chinyi chainge chabuda cha cha mandiri ndakazowana kuti handina kana chandakaona muchemba mainge musina kana blood mainge makangochena muri clian manga musina kana any color zvayo inoratidza kuti pane chunhu chabuda chikaspoila mvura iri muchemba antimamwoyo kana nanhasi handizivi kuti chii chakaitika kwandiri mind you i was not pregnant ndangandisina pamuviri please let me know kana muchinge maposta kuti pane vakambosanganawo nezvakadai here kana kuti kune vakambobudisa zvavakaburitsa vakazviona here makaonei kyo vadiwa vateereri zvakaomando yanga iri confesion yahaidi you can tell us what you think in the comment section dont forget to comment like and subscribe ngatisanganei zvekare kuchanel yedu yemujolo uko kwandakaparura chirongwa chedzidziso kune vese vanoshuvira kudzidza zvinhu nemagariro emudzimba please uyai kutete tv ikoko kwatichange tichidzidzisana zvakasiyana-siyana zvisinei ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera